Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe tinowanzotaura kuti kutsva kwendebvu varume vanodzimurana kana kuti tinodzimurana. Imimi ndimi vana veZimbabwe munogara muchitipesvedzera kuti dzvanya, rova, ataka, ramba uchibhura kudai so. Iko zvinezvi tine nyaya yatiri kutambira iri kusiririsa 0.5 awirwa nedambudziko. DJ Holly awirwa nedambudziko riri kushamisa kwazvo zvinhu zviri kuitika panapa muri yeZimbabwe. Hazvisi kufadza, hazvisi kutambirika. Saka regai titaure naye 0.5 tinzwe kuti chii chanyatsoitika, chii chanyatsotora nzvimbo. But apa muri yeZimbabwe ndo patichaona kuti munonyatsomira nesu here kana kuti munenge muchida kungoti muda kuti kwadzisa zvinoita vamwe vaya kuti vanodedzera kuti ngatimhanye tiende kudemonstration, vanhu vobva vaenda, vanobva vasungwa, vobva vahwanda. Hatichade izvozvo, toda kumbona kuti zvichapera sei. But for now regedza nditaure na 0.5 wacho tinzwe kuti chii chanyatsoitika. DJ Holly, welcome to the show. Zvakamira sei apo? Hapana boa, panzi kudi ichi chaitika patsekwendewe, zvafamba sei apo? Baba ndakasikirwa namakomana nezuro. Ireda feedback andisunga yero. Hello. Yes, ndikunzwa ya. Right, ndakasvikirwa namakomana nezuro. Vakapwanya mota, vakatora masini mota imomo, vakatora bhatiri remota, vakatora car radio, vakapwanya window, vakatora nefoni yangu yandaishandisa yeprivate line netumasenzo twandendakawiga mumota in case of emergency. Saka ndo maitikiro azvo. But dai zvinhu zvakangoitika pasina mashoko akabuda kunzi DJ Holly tinoziva kwamunogara navagambakwe. Hataingoti imbavha. But right now mushure mekunge vagambakwe vati DJ Holly tinoziva kwamunogara. Zvinova izvo zvinhu zvaita kuti tifunge kuti pamwe zvine chekuita nematongerwo enyika. Saka ndiri kuchema pandiri kugara pacho hapasi safe, so we are currently busy moving right now as we speak. Vatongonibata ndichitorongedza masini nakomana kuti tese tibve patiri papo tiende new location sina munhu anenge achiziva kuti tiri papi chaipo. Saka ndo maitikiro azvaita izvozvo. Mawan, what about fuel tengi paitika zvinhu ranga vasiya kwakavhurika here kufuel kana kuti kwakavharika? Because I'm asking this kuti tinyatso investigate tizive kuti chinhu chii chine chanyatsotora nzvimbo. Kufuel vakavhura here? Kutengi kumashure ndasvika kwakavhurika. It's more like kuti vadrena kana paisa mvura here, because mota yacho tambotrai kuda kuimutsa haisi kumuka. Saka ndatsvaka makanika wangu ndimbomubata ndasanga ari busy, haisi kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika. Kuti vadrena fuel hamusisina fuel kana kuti yadirwa mvura kana kuti chii. Ende mota yacho I think ndotomboisiya payanga ndiri ipapo kwechinguva. Because hatisizive kuti zvinenge zvaitika zvii, vaisa treka here, vaisa chii, pane zvaitika here, handisi kunyatsoziva. Saka for me to be safe, ndikutongofamba nemufeso wangu arutongondita sei, atongondidhiraivha tichitama zvedu tichidaiso nekudaiso. Pakaipa normally ukaona vavhura mutengi vari kukanda tumatrackers vari kukanda mutengi ende akabude kanoramba kakanosikira mukati. And the other thing vanowanzoisa futi shuga imomo kuitira kuti ningiriki neengine inozongononoka chinchi mawan. But who is your suspect? Ngatimbotaura about the suspect. Unonyatsoti ningi ndiye wandiri kususpecta because of this. Ndanzwa uchimbotaura zvokuti ningiriki nakambotaura ndanoziva paunogara chichichi. But unonyatsoti ningi ndiye first suspect ndiani and why? Uri kuona ndaadvaiswa nalawyer wangu kuti senyaya idzi dzataripota kupolisi and we are waiting to see what will happen next, hazvizoite kuti udome vanhu vauri kufungidzira kuti ndinhingi kana kuti ndinhingi. But vanhu vanongotaura mashoko akasiyana-siyana ivava online. Akasike kutanga ndichireceiva ma-threats. Receive my threats on daily basis. If you go against the government, you pay with your life. Yombane wakuti jairira siyana na ningi. Wakuzodai so just kuinga ikoko toziva paunogara. You see, something zvacho is just become normal to an extent yekuti nhasi kwazokwanya manje ka ndo panatanga kuti sei kuti
kanenge kakuvhunduka kuti chii chakuita sei chakuitika. So unfortunately zvamanje manje I cannot mention kuti ndinhingi kana kuti ndinhingi, but munhu akangotaura mashoko akataura ndewagambako akati tinoziva paunoita sei paunogara. Okay, so apa unonga kufunga kuti maybe it's a signal yakasendwa kuratidza kuti zveshuwa vari kuziva paunogara zveshuwa handiti? Right, chinhu changaitika ndechekuti ndachitaura naComrade Whitehead in the morning vachinditaurira kuti kupolitics hakuna chinhu chinonzi coincident, everything is planned, ende kuuya kwavakaita vachipa kana vari ivo vakomana, it's a warning or it's a sign of letting you know kuti tiri kukuziva. Ende ndichitaura vana vakomana varimo mukati womusystem vakutaura vachiti iwe holi une nyaya dzako dzawakaita kudhara dzakaita kuti umakane nevakuru. Ndikazobvunza kuti ko inyaya dzei, zvikanzi kune mavhidhios ako avaiexposa mukuru wenyika vamunangagwa naComrade Whitehead. Saka ivo they cannot face Comrade Whitehead. They cannot face Comrade Whitehead, and vanongotsvaga chi a weaker link, and the weaker link yacho ndini ndiri ndiripo. Alright, yeah, ndikupanzwisisa. Continue tichiendera mberi. I think it's very important for people ndeipi ndikini assistance yaungada for now, because ndanditotombotaura nenyaya yayo panapa ndichitaura kuti vanhu veZimbabwe I think takasangana nemaissues akadai so hapadi kungoregererana, because at the end of the day hatisi mbinga unobuda everyday paTV vanhu vachikuona, vanhu vakananga chitokuyemura vachinhingirikana. Ndeipi assistance yaungada apa kubva kune vana veZimbabwe? Zvamanje manje ndambotaura on my platform kuti handikutoda financial assistance zvekutodaro, because inini ndakatobhadhara rende pandiri kugara kuti ndizonotsvaga imwe futi apartment yekugara futi unenge wakufanira kutobhadhara, ende kana uchipinda paapartment nyuwani unobhadhara chi nedeposit yaunozopiwa kana wakubuda. Saka kuti ndizoprocessa kuti nditange kuti ndakuda mari yangu bheki pandaigara zvinotora time nemahustles. Saka pamasavings wanga ndinawo ndangotswinya ndakawana pamwe pekuita sei pekugara pari nani pari safe, and ndakuita sei ndiri kumuvha, but zvinhu zvacho zviri kurwadza. Ndakakwanisa kuwana financial assistance zvinotibatsira. Alright, but apa ngatitaure zvefinancial assistance, like how much approximately ungoti I think ndikaonawo kana yakadai. Ndozati it's hard kuti utaure kuti ndikaonawo kana yakati, ngatimbotaura minimum yoti at least ndikaonawo mari shoma ndikambonawo kana assistant, because you know what, kuna umwe munhu kuti anogona kuti ndoda kungokupa yese ndiri one. Ndosaka tichibvunza kuti approximately mari yekuti ingakwanisa kubatsira kuita bail out mumatambudziko akadai so aya. Ndandisina hangu kucalculata kuti ndingade semari padambudziko iri, ende tichingoisa like a rough estimate, if ndikakwanisa kuwana something like 10,000 rands inokwanisa kundibatsira kuti ndite sei ndiite stepo, ndikwanisa kuitawo zvinhu zvangu ndiri free. Ndakaita sei ndakakwanisa kugadzisa futi mota, ndakaendesa kuvakomana vakanocheka kuti hamuna matreka here, yagadzirwa mota yadzoka chi yadzoka parod. So I would just say handina hangu a fixed fee andingati ndikuda yakati, and inogona kuita more, inogona kuita less, but inini hangu I would really appreciate any amount inenge yangopiwa nemunhu anenge akwanisa kuita chi kudonata towards the kubatsirikana kwangu waipapo. Ndoziziva nhamba dzenyu ndakapinda pascreen, but I think it's very important. Kune vamwe vanhu vekuti havaone but vanenge vachinzwa zvirongwa, munokwanisa kutidedzerawo phone nhamba dzenyu DJ Holly kuti vakadaro ivavo vekuti vanoteerera chirongwa chedu but vasina maziso ekuona zvakapindwa pascreen, so that vanokwanisa kuwana mabatsiriro avanoita ipapo. Sorry, what? Ndakandiri kuti apa takuda phone number dzenyu, ndikuziva kuti inini ndakapinda nhamba dzenyu pascreen izvezvo handiti, but ndiri kutaura kuti kune vamwe vanhu mapofu vasingaoni but vanenge vachiteerera zvirongwa, vachiteerera zvinhu zvese zvinenge zvichiitika izvi handiti. So ndachikumbira kuti mudeedzere nhamba dzenyu muchitaura zvakakosha vakazvichinzwa from the horse's mouth, so that vanhu vanokwanisa kuzobatsirikana. Ndakadzipinda hangu pascreen but kune vamwe vasina meso vekuti vanenge vachingonzwa chete zvirongwa zvese zvinenge zvichiitika izvi. Okay, number zangu dzinoti 069 478 6459 069 478 6459 ndo namba dzangu idzodzo.
All right, thank you so much, DJ Wally. Thank you for. Sorry. Number let's code South Africa +27. Yeah, I know about the code. Yeah, it's very important for people to put a code. All right, but thank you so much for sharing your story. I hope assistant and I hope kuti maZimbabweans avazotinyadzisewo panguva yakaoma kudai so iyi. Yeah. Ndizvo zvondisanda baya zvangu ndingori nemashoko 1-200 angosiyira vana. Yes. Vana veZimbabwe ndangokutendai nesupport yamunotipa especially on our platforms. Ndokutendai maviews tiri kumaona ende tiri muhondo ende hondo yacho haisi kuzopera zvekumhanya ende ndoda kutenda some of the people who have already started getting in touch with me, some of the people who have already started contributing towards kubatsirikana kwangu. I really want to appreciate and ndichati kana zvese zvapera I will be mentioning mazita each and everyone akasponsor or akadonata mari yakaita yakandibatsira, but hatisi kuzomira kuramba tichifumura ZANU-PF. Handisi kuzodhilita mavideos aripo paplatform pangu nekuda kwekuti afumura mukuru wenyika. Kana takangonzi tichangofa nefuti tinongourayiwa, kana takangonzi tichadzipwa nesadza tofa tichangofa, because tese tichazongofa one day. So it's better for you to die for a cause that you know kuti at least I was playing my role as a journalist, and journalism is not a crime. And mwana akachema wakati baba ndane nzara aurove mwana unomutsvagira chikafu. Saka ndo zvatiri kuchema kuti mayouth ari kuuya kuma inbox kwedu each and every day achitaura kuti DJ hakuna mabasa, toita sei? Isusu toya nazvo paplatform totaura zvonzi mataurirei, manyomba hurumende, matuka hurumende, but isusu tingori a mouthpiece, tiri kusvitsa mashoko kuvanhu. Saka vana veZimbabwe ngatirambe takashinga, ngatirambe tichibatsirana, ngatirambe tichisubscribe kumavideos, ende ndoda kutenda Kulian TV, ende ndoda kutenda futi followers 0.5 Creative Studios, ndichitirambai makadaro. Ndo mashoko angu ekupedzisira yake. Alright, thank you so much. Aiwa tatenda tosangana pamberi papa. I hope answer ichauya kubva kune maZimbabweans. Aiwa tinotenda. Sharp. So muri Zimbabwe, this is the situation right now. Iripo kuna 0.5 zvino hazvitomborina kumira mushe. Please kune vanokwanisa kuti vakwanise kupawo mukomana assistant, because zvinhu zvakaita sezvizvi pazvinoitika kune umwe wenyu hazvinyatsoningirikana. But there is one thing that I want you people to know, that in a struggle, never lose a commander. Do not understand sometimes when it's struggle, it's chichi. Unotadza kuzvinzwisisa zvaitika kuno umwe munhu, but unozozvinzwisisa zvaitika kwauri, because as of now tikutaura tikuti munhu akushifta. Nditi pane zvakawanda zvinodiwa even pakurana even a studio yake, panenge paine ngirikini yanenge akacherera ma-wifis everything zvanenge akaisa. It's not that easy kuti munhu anongonzi akusumuka akushifta. Ndosaka pane pachidiwa assistant kuti next time mangwana kuti mukazoona munhu ati nyanyanya haana video rabuditsa mangwana uzodaiso makutanga kunetsa futi nekunetsekana kuti chii chiri kuitika kune munhu. Ndosaka tichiti assistant inodiwa, ende munhu achigara chita chibasa ichi panodiwa tuma resources. Apa iye ambofanira kustrena tuma resources utwotwo tunoita kuti agara achifondera nemaguests amunofarira, vanhu vakasiyana achikusanganisai nenyaya dzakawanda ende you know it. Vanhu veZimbabwe amubhofe makanyadzisa, ndasitosiya namba. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.